muchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese petso nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petso nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petso nemuchinjiko ndorinda ndoimba dakara ndizosvika iyo kwerwizi petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese. Kwazuwai vana vaMwari, Amen. mufaro wedu panguva ino kuuya zvakare kuti tikowana zvimwezve zvaJesu. Takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Pazuva ranhasi musoro wenyaya unotiwo ko mwana wanhu uyu, ko mwana wanhu uyu. Kazhinji mukati meupenyu mubvunzo uyu unovhunziwa. Ndoda kuti mucherechedze mubvunzo uyu hauwanzi kubvunzwa nepwere patsika dzedu. Mubvunzo unovhunziwa nana Jena. Mubvunzo unovhunziwa nevatana Chembere neHarabwa. Kazhinji kacho panovhunziwa mwana wanhu uyu pane zvinenge zvatoitika, either zvakanaka kana zvakaipa. Wakaterera uyezve wakatarisa pazuva ranhasi, hana yako yatorova, nokuti zvakatombobvunziwa muupenyu hwako kuti mwana wani uyu, kazhinji kacho mwana wani waita izvi.
zvingava zvakanaka zvingava zvakaipa. Zvinorwadza sei kunzi mwana wani waita izvi iye mwana wacho aita zvakaipa. Wazhinji wakaita zvisakarurama, vakabatwa vari mumajere, zvikanzi mwana wani uyu, vazhinji vakanyara. Asi vanhu vanofara kupembera nokupururudza, mwana waniko waita izvi. Vamwe vakaimba ndimwari vakanaka vaita izvi. Makandei mabhera edzimota arira kukwidza nekudzika, ndiye achata mwana wani waita izvi. Hapana mubereki pasta asingadi kumiramira pane mwana aita zvakanaka. Muimbi akatisiya wenyika akati iye Oliver Mtukudzi watipasa manyemwe nemhaka yei ndiani waita izvi. Vabereki vazhinji vanonyara kutsikitsira kana benzi rekwavo raita zvakaipa. Munyori anoti iye baba vebenzi havana mufaro, vangagoita mufaro sei vachinyadziswa nyika yose. Maridzo yakanangana nevana iyi, cherechedza pana vangazobvunza vatana, mwana wani uyu hana yako hairovi here. Vamwe vanonyemwerera nekufara nekuda kujamba nemanyawi kana vabvunziwa mwana wani obva adayira, ndiri mwana waSinyoro, ndiri mwana weMurambwi, ndiri mwana waSave, ndiri mwana waGushungo, ndiri mwana waMangwenya, ndiri mwana waMasiziva. Ivo unovavona vachita manyawi. Makandei pabvunziwa mubvunzo unoda kuona akabara. Ndizvozvo. Pabvunziwa mubvunzo unoda kuona akabara. Amen. Mwana wani uyu, mwana wani uyu pastor, mwana wani. Verenga toda kutsvaka kuti mwana wani. Mwana wani. Amen. 1 Samuel chapter 17 verse number 55. verse ya 55. Zvino Toda Sauro kutsvaka kuti mwana uyu ndewani. Verenga munhu waMwari. Zvino Sauro wakati achiona David Right? achibuda kundorwa nemuFiristia, akati kuna Abneri mukuru wehondo, Abneri mukomana uyo mwanakomana wani. Abneri akati, Right? nomweya wenyu mupenyu mambo handizivi. 56. Mambo akati, Right? bvunza zvakanaka kuti mwanakomana uyu mwanakomana waniko. 57. Zvino pakudzoka kwaDhavhidhi pakuuraya muFiristia, Abhineri akamutora akamuisa pamberi paSauro, achakabata musoro wemuFiristia muruoko rwake. Sauro akati kwaari, ndiwe mwanakomana waniko iwe jaya? Dhavhidhi akapindura akati, ndiri mwanakomana wemuranda wenyu Jese wekuBheterehema. Mwari kudenga ngaatendwe. Haleluya. Unoona kuti panofanira kunge paine zvakaitika. Yes. Zvakanetsa Sauro. Mwana wani. Waiva namasoja mangani eka kuhondo paValley of Ira pamupata weZizi. Eka Pakanga panetsa maFiristia. maFiristia akanga ashupa ashungurudza vaIsraeri. Maarmy general vana Abhineri vakanga vaunda kuunda chaiko, kuunda nomuswe vakatarisana naGoriati. Asi kanyaya tinokaziva kuti mufana uyu akazodzina baba ende unotarisa vana mukoma kuhondo kwana mazuva kwadarika mwedzi vakanga vatokuma 40 days vari kuhondo. Ende unoda kuti vachino chokudya here, vapenye here, hondo yaIsraeri inofara here, vana mai vakuvhunza, vana baba vanodzoka here. Zvinonzi mufana uyu zede akainda asina kana nyaya, wakanga asina nyaya. Chaida ndechengoti ndinopa vana mukoma chikafu mangaya awa nomutakura uyu nenhingi kana vaine tsorotsoto namatamba zvakanga apiwa. Achisvika anoona makempi aIsraeri aripo, otarisa ona kuti kumhiri kune makempi ariko, onzwa ngininyiniri mumatende, unonzwa ngininyiniri mumatende. Varume tichadii panapa, tichadzokera kumusha here kana kuti tiri kufira pano, tichaita sei nemunhu uyu ari kunzwa ngininyini. Otsvaka madzikoma ovapa chikafu. Pangininyini iyoyo anoona panobuda champion iri kukuza ichiomba, ichikuza ichiomba. Yakanga ichifamba nechimwe chimufana chakanga chakatakura munondo. Akati uyu unoomba uyu ndiani? Zvikanzi iwe nyarara iwe mufana uyu unobvunza
ndati ndiani unomba zvikanzi muFiristia hapana unogwana ye zvikanzi kuunomurova unopuwei Amen. takupindura kamubvunzo noti mwana wako mwana wani zvikanzi anorova munhu uyu unopuwei iwe unoda kutikuwadzisa unokarova munhu wakadaro zvakaitika kusvikira David abudirira kundofesa Goriati mwana waAnaki maAnaki vana vamazamzuzi ndo vakanga vari magiant enguva. Bhaibheri rinoti Sauro paakaona David achinonga nhano akatarisa muFiristia achinzeta achifamba achienda akana kuti no mufana uyu mwana wani uyu Abhineri kuti handizivishe zvikanzi no look that young man is warrior. Tarisa kanongero kaanoita nhano tarisa ziso rake tarisa movement dzake tarisa hanzi pasina time musoro waGoriati wanga waseparata nomuviri pasina time David anga anonga munondo waGoriati saka anovhunza mwana wani pandiri kutaura nyaya iyi pastor chinoshiwa chinowo patiri kutaura nyaya iyi pakaipa hapana kumira zvakanaka. Vana vazhinji sekureva kwamaita vakashandura nzvimbo pakavhunzwa vana vani vamwe vakashandura zvikaipa vamwe vakadzingwa mudzinza vamwe vakatamiswa nokuda kwavana. Izvozvo zvandiri kutaura mai vane 9 months dzakaverenga vane mabirth record arimo mukati memba kuklinika ariko asi iyeye ane birth record. Izvo zvatiri kutaura ari kumaximum mubvunzo oti mwana wani iyeye kana waiverenga bhaibheri rinoisa pachena kuti iko Manase aiva mwana waHefiziba zvinonzi wakaita zvakaipa pamberi paJehovha. Reference inopiwa kuna mai vacho mwana wani. Asi ukaverenga Josia inoti iye mai vake vaiva Jedhidhia mwana waJerusarema wakaita zvakanaka pamberi paJehovha. Patiri kutaura uri mwana wani wakaitei. Pane vakakonzeresa, pane vakasekesa rudzi, pane vakachemedza dzinza, pane vakachemedza rudzi, pane vakachemedza mai. Mwana wani iye. Kana uri kuverenga tsvake Ruka chapter 11 verse 27. Ruka chapter 11 verse 27 imboiverenga munhu waMwari. Tiri kuda kutsvaka kuti mwana wani iyeye. Erenga munhu waMwari. Verse number 27. Oya. Wakati areva izvozvo mumwe mukadzi pakati pevanhu vazhinji akadaidzira akati kwaari, rakaropafadzwa dumbu rakakutakurai namazamu amakayamwa. Hanzi Jesu aiparidza achidzidzisa vanhu vakazara vakati ngwanda nyambira munana mai maita ngini mwana wani kuyi mwana wani kuyu kusvika vamwe mai vashinga vakasimuka vakati rakaropafadzwa zamu ramakayamwa nedumbu rakakutakurai nobva agara pasi kureva kuti nyaya iyi yakanga yatonetsa muBheterehema. Mwana uyu ndewani? Teerera munhu waMwari. Vamwe vana vani pakukudza vanhu kana vachifamba munharaunda masabhuku namachairman namakansura navanhu vose vanobvunza mwana wani. Kana tichitarisa kushanda mumagadheni kana muminda vanobvunza mwana wani. Kana tiri pamisika tichitengesa makabheji namagwiri vanobvunza mwana wani. Uende kuchikoro utoti mugrade 1 ticha anomuita class monitor, mugrade 2 anodzokorogwa ndiye, mugrade 3 oyo grade 5 wato head boy. Mwana wani iyeye. Pane vazhinji vanamai vanobika sadza
rokupa pasina asi vakaropafadzwa. Zamu rakatakura, zamu rakayamwa, nedumbu rakatakura. Kana iwe neni taita zvakanaka, mwana wani pakuteerera, mwana wani pakuchengeta rudzi. Unoziva kuti kuna vamwe vana vaunoti akazvagwe wakadonda kudenga kuenda kuda vakadai. Mwana wani pakuchengeta rudzi, uinde kwaatezvara ndiye, uinde kwavo ndiye, utaure kwa baba munini ndiye, dzokera kwa sekuru ndiye. Mwana wani iyeye pakuroora. Unoziva kuti teerera munhu waMwari, vanhu vanopanana tsumo dzisipo, kuroora hakupedzi kuroora. Mwana wani anonzi naatezvara handina chikwereti naye. Mwana wani pakuchata, ndiye akatanga kuchata mukati merudzi. Akati hembe yewaiti haina kuitirwa varungu, yakaitirwa vanochata. Mwana wani pakuita zvakanaka, mwana wani pakutungamirira. Kana ukatarisa panga apa chechi haifambi kana asipo, munotomuda. Vakomana komiti yedu haiti zvakanaka ninga asipo, vakomana programu haiti zvakanaka ninga asipo, varume projekti haibudi kana mwana wani even pakutungamirira, pakuronga. Ndimatizve vanoipa wagona kuronga aronga izvi ndiani. Tinopedzera ndi Mwari wakanaka, asi Mwari wakanaka ane vanhu anotamba navo, shamwari dzake pakuronga. Ishamwari dzamwari pakuona zviri kuseri, ishamwari dzamwari pakuona kuti pashota, ishamwari dzamwari. Mwana wani pakubvisa urombo hwerudzi. Mwana wani mai vake ndo malast generation enhembe neshashiko, asi iye anoti mai vangu vakandiendesa nenzungu kuchikoro, ndofanira kushandura mapa neshashiko, vapfeke boots. Mwana wani akakwidza mbuya vandege vakanobuda Australia. Mwana wani akafukidza mbuya vakanga vakashama Raini Ross, vauya parufu usiku achibva mambakwedza nokuti chakupfeka havana. Mwana wani pakuchengeta vhangeri. Amen. Mwana wani vhangeri iri rine vakarichengeta kubva zuro, vakaririmbikira mangwanani nousiku, vakavhinza ropa kuti vhangeri risvike kwauri neni. Kune vanhu, vana vavamwe vanhu, kuda ndiwa madhuve, kuda ndiwa manguve, vana vavamwe vanhu. Hazvina basa, asi akaziva iri izano raMwari. Vamwe vaipindira chechi pasi pemiti, vamwe pai. Iye akaisa upenyu hwake, nhasi maakugara pamabhenji murunga. Vana vana vani vavo. Verenga 2 Timothy chapter 1 verse 5. Verenga ipapo. Verse number 5. Hongu. Verenga ipapo. Vana vani. Toda kutsvaka kuti ndiwani mwana uyu anoita chinichi. Mwana wani. 2 Timothy chapter 1 verse 5. 2 Timothy number 5. Hongu. Ndichiyeudzwa kutenda kusinganyengeri kuri mauri kwaimbogara muna mbuya vako varoisi nomuna amai vako vajunika, kwandinoziva kwazvo kuti kunogarawo mauri. Saka kutenda kwa Timothy hakuna midzi muna Timothy. Kutenda kwa Timothy kuna mudzi muna mai vake Yunika. Kutenda kwa Yunika kwakabva kuna mbuya wake Yunisi. Ndo zviri kutaugwa panapa. Vanhu vanoti chakatanga anotanga kushandura rudzi rwanga rusinganamati, rudzi rwemhombwe navaroi. Iyo tanga ndiani kwakaudza chechi yakadai mudzinza?
ndiani kwakaunza vanhu vakadai ndiani kwanoita izvi mwana wani iyeye ndonyaya tiri kutaura asi ndinoziva kuti kune vamwe vasinga vane misodzi yezuva nemisodzi yeusiku vakasvibisa nharaunda yakanga yakachena maane makondomu munharaunda maane madrugs munharaunda maane zvikwepa nengidhi munharaunda ndati maane bute munharaunda tariyawo nemasviba mwana wani akabvepi nazvo nhumbu ndimakanyanise unozvara muroyi nemufundisi vakaropafadzwa vanozvara anonzwa voisi rekudenga asi vane nhamo vanozvara anosvibisa norudzi nedzinza zita rinoti rikataugwa parufu vanhu vese vanotsikitsira because kwataugwa zita rakashata namasabhuku avadi kurinzwa namakanzera avadi kurinzwa zita rakaipa pane munhu 1 pane mwana 1 akatanga naizvozvo noziva kuti pane vana vanogarigwa matare ndiye anotozikama manzi kune dare kune munhu otobvunza asi mwana wakwaningi otobvunza asi mwana wakwaningi uinde kuchechi tine church board tine munhu atona kumbonoona nyaya dzake haasi ningi ndochete zvaari izvozvo mwana wani iyeye oziva kuti kune vanhu munzvimbo yakatanga kuvakwa imba vanhu vachivaka dzimba dzavo vachitenga ng'ombe vachivaka matanga vachiisa mbudzi nezvirugu nehuku asi iko zvino izvi zvakunetsa nomuchirimo hadzisairigwi nemhaka yekuti yanzvimbo yembavha mwana wani akatanga nembavha mudzinza unoziva kuti kune vanhu vana mai vakutya kukwira mabhazi enguva dzapfuura dava mangwanani kuti vasvike kumusha kuchakachena nokuti kuna vana vavamwe vanhu vanorepa nechemberi unoziva kuti kune vanhu vandisingazivi kuti vanozvifambisa sei haagari asina anogara nemunhu asina kuroora unogara naye achibikigwa sadza achidya achinzi baba mukai achiwaridzigwa machira kana kwavira munhu anaye munhu iyeye nemwana wasingazivi kuti baba vacho namai vacho vanodyei vanogarepi mwana wani uziva kuti chimwe chivindi chakaipa varume chimwe chivindi hachisi right mwana wani unoziva kuti kune vakomana pastor chinuo vakomana vekuti baba vake pavakatanga kusenza kumayadhi 1972 ndo mubhedha wawakatenga nanhasi akatomirira kuti kana baba vafa ndoda kugoverwa mubhedha iwoyo mwana wani unoziva kuti kune vasikana akatomirira kuti musi unofa mai dhirezi ravakapiwa pakuroorwa kwasekai iroro apiwe iroro kuna vanhu vandinoshaya kuti unoita sei nawo vanhu vanoraramira kukwata vanhu vanoraramira usimbi anoraramira kugugudza panext door achiona kuti rabikwa hera radyiwa hera vanhu vanana mushamba richakwata kune mwana wani mwana wani ndewani mwana iyeye ndewani zvikanzi Sauro akati kuna Abineri naye Abineri mwana uyu ndewani mwana uyu zvikanzi upi chef mufana ari kumhanya kuna Goriathi mwana wari kanzi handizivishe zvikanzi bvunza zvakanaka bvunza zvakanaka pakatadza kupindurika kusvika Abineri anouya naye akati ndauya naye mufana wacho zvikanzi ndaye mufana uri mwana wani zvikanzi ndiri mwana wemuranda wenyu iye Jese muBhethlehema unoziva kanakidziro kazvinoita mwana wako akupindura ari yaita project yaane zita rasunga Harare yasimudza aisa Harare pafirst page unoziva kanakidziro kazvinoita nzi mwana wangu iye mwana wangu unoziva kanakidziro kazvinoita panetsa parufu wako mwana azosvika ipapapo papasina handitauri zvechingwa kabichi papasina risina mafuta risina munyu papasina unoziva wozoona
chembere nekachemere kadzo unoona kuti kachemero kekusunungurwa kwauya nekaka kamufana aka. Unoona kuti kamufana kaya kari kuburitsa chingwa nekabheji, kari kumhanya kadzoka kofini rarapo. Unoona nekachemero kari kuitika kuti mwana waniko vadhara vanga vakagara pasi pemuti vasina kana plani, zvichimbonzi tiri kufonera ari kuSouth Africa ati fanoitai zvamunenge maita ndikwereta ikoko zvashaya basa. Now pane auya adzikinura rudzi, abvisa urema nourombo hwedzinza, amira aisa dzinza papikicha, zvakufamba. Unzi mwana wani kweyeyu hamumuzive here uyu ndiye mwana wanhingika uyu, nhingi uya yowe ndokubereka kawo, ndokunonzi kubereka. Zvino isedu kwedu kuzvara kwakaoma, chembere dzoperera ipapo. Tiri kubvunza ndiani akasunungura vaIsraeri 40 days vachinetsana naGoriath? Ndiani akasunungura vaIsraeri? Mwana wani kweyeye? Zvikanzi mwana waJese. Mwana waJese ndianiko akasunungura maarmy general? Sauro aifanira kuauraya, watadza Goriath. Pakauya kamufana kakanga katrenwa kumakwai, ndokakauya kakadzikinura, kakasunungura rudzi. Vana mai kumusha vakafara, vana baba vakadzokera. Zvakanaka. Tiri kuti isu ndiani mwana wani? Kaindibvunze ndichiti iwe uri mwana wani? Iwewe uri mwana wani? Rotaugwa here zita ramai vako pane vanhu? Rorebwa here? Tireve here kuti mwana wasipiweka? Totaura here kuti handiye mwana wanhingika uyu wabhe? Toreva here uri mwana wani kweiwe? Nedzauri kutamba idzi muko, uri mwana wa? Totaura here zita rababa? Toreva here? Totaura here? Unoziva here kuti Jesu ari mwana waMwari? Maprojects ese mubhaibheri iprojekti yemwana, aive mwana waMwari. Zvaigoneka iwe uri mupenyu kudzinza nokurudzi kuti ndiwo akaunza rugare kune vaichema vasinganyarari. NdiJesu aine project yekuenda kudenga, yakaendesa Enoki naEriya naMozisi, yaya project yaJesu Kristu. Iwewe unogona kushandura rudzi. Shandura rudzi rwekwenyu, ngazvitange newe, zvinogoneka. Wedha waenda kuhondo kuna David, unogona kudzoka navanhu vakufara. Wedha waenda kuresettlement, unogona kunounza mufaro. Wedha waenda muHarare, unogona kuunza rugare mukati memhuri. Wedha waenda kudiaspora, unogona kuunza mufaro. Shandura rudzi. Rudzi rwekwenyu ngarunyoreka pafirst bag, ngaruverengwe pafirst page. Vevese vekudenga kana vepanyika, ngirozi ngadzifarire dzinza rekwenyu. Nokuda kwako enda unoroora, enda unoripa, dzokera unoti I'm sorry. Tanga patsva, isa huku muchirugwi. Hairambi. Huku inogona kubereka mbudzi, mbudzi yobereka mombe. Gadzira dzinza rokwenyu. Kana Jesu akaita zvese, that was the example yekuti vose vanotenda kwaari, vese vanoimba naye, vanofanira kushandura rudzi rwekwavo. Mwari akukomborere, akuitire zvakanaka. Verengwa panana Josia, verengwa panana Daniel. Vainzi mwana wangu iyeye akarambwa kudyiwa neshumba. Mwana wangu iyeye aine shamwari dzake kaidziva, vana vekwanhinga ava, vana Shadhreka nana Meshaki, ishamwari dzake vanotamba vese, vachitaura mai kutsime napachigayo, vakasununguka pamusoro pako waunza rugare. Imbe yakanaka kudai. Mbuya ninge maakugadzira musoro, ndiJenika. Jeni anoti gadzigwai gadzigwai zvavasikada. Inga Jeni akanaka. Jeni ngaanake. Shandura rudzi. Baba vako ngavarasa chimubhedha cha1972, vatengere mutsva. Ndati mai vako ngavavate pamubhedha wenyanga dzenzou. Shandura rudzi. It's very possible.
Mwari wakukomborere. Amen. Chakumbira kuti pastor watinamatire. Bo pastor vari kunamata. Amen. Hapo pastor vakunamata. Ndiri kutaura newe kune mwana ane 13 years. Kozoita ane 35 years. Kozoita ane 55 years. Vese vana. Amen. Baba vako vari kutaurwa nokuda kwako. Mai vako vari kutaurwa nokuda kwako. Izvozvo wakagara mumanjoni. Mai vako vari kugadzirirwa. Imba yavo mvura yonaya muna December. Vari kugamudzirigwa neharabwa dzomumusha kumusha. Iwe akagara pafantasi pengera mumbatorwa rege kuona. Pastor wada kukunamatira. Amen. Dzokera kumusha. Ita kuti mai vako vagare mune yakanaka. Oh yes. Fashion yekuvaka dzeHarare yakapfuura. Dzimba dzakanaka dzakuvakwa kumusha. Kuna mai nababa kuti zvitaugwe kunzi mwana wani iyeye. Waza kuti pastor kuna vamwe vanhu vakabva kumusha zvede achibhema mbanje. Dzokerako wana mufundisi. Wa uchinamata uchirumbidza Mwari wokudenga. Makwaya church achiterana newe. Vagoti asi mwana wokwaningi. Tigoti mwana wokwaningi. Shandura rudzi. Tinamatirei pastor. Baba wokudenga, makaita denga nepasi. Tokutendai panguva ino nemhaka evhangeri. Shoko rauya mwanakomana waNiko uyu. Mwana werudzi rwani vakamushayira dakwara vamudeedza. Mhaka yakanga aita zvikuru zvinokunda nekunaka. Nakunamatira nyika yose mupasi rino. Vakomana nevasikana vana mai nababa. Vechidiki nevechikuru. Aiwa tasirwa chitsvare kudzimba kwatinobva. Tingavhunzwavo here vanhu vane manyawi. Vana vane ava vaita kudai. Mwana waNiko waita kudai. Aiwa Jehovha pai vabereki zororo. Pachataurwa mazita avo ataurwe zvakanaka pamusoro pevana vavo. Amen. Munamato wangu Mwari uno kuti kune vabereki vari kuchema misodzi yeropa. Kuti ndoita sei nemwana wandakabereka. Ravarombe reHarare aita mukurumbire wokusungwa kuchinjanisa majere. Aiwa Jehovha vabereki vari kuchema. Zita ravo riri kutaugwa richizara nechituko nengari yevana vatakabereka. Bhaibheri renyu rataura mwana webenzi baba vacho havana mufaro. Aiwa Jehovha tiitirei nyasha. Onai zvakaitwa Jese akataugwa asipo. Zita rake rakapinda mumba mamambo. Mambo vakashungurudzika. Madini kokutiita pazuva ranhasi. Tigadzirisei kupfeka kwevana munyika ino. Vabereki vataurwe zvakanaka. Bvisai hasha, bvisai kutuka. Tibvisirei mbanje, tibvisirei madrugs. Tibvisirei madomestic violence. Zvotaugwa mwana waNiko anorova mukadzi. Mazita evabereki ari kutaugwa panzvimbo dzisidzo. Aiwa Jehovha, Jesu akataugwa mwana wani, zvikanzi mwana wakapenda. Vachimutaura zvakanaka. Ivai nemurandarume wenyu, ivai nevhangeri, ivai nestudio ino, ivai nevakateerera. Varopafadzei. Hana dzedu ngadzirove. Ndichataugwa baba vangu naamai. Vachataugwa ndaitei munyika ino. Ishungu dzedu munhu wese kuita zvakanaka. Vabereki vedu vafare. Zita renyu Mwari namato rikudzwe nekusingaperi. Amen. Amen. Kufunga nekunaka kwenyika iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here musimba ratenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa
swatowe kumusha Ichawa nenyere tiere Jesu no muparokozo narene Shichandi fatamu moshawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Ichawa nyerezi Chiremba Mumane rusuwa rawira Nomukanda pone swatowe kumusha Ichawa nenyere tiere Nichafara kuona usu wa Jesu Nomuparo kutona narene Shichandi fatamu moshawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Nichawa nenyerezi Chiremba Mumane ruzuwa rawira Nomukanda pone swatowe kumusha Ichawa nenyere tiere Ichawa nenyere tiere Chiremba Mumane